maitibu ndupa uri papa. Ha? Kumariza utsaripi. Waswera sei wako? Ndaswera kuwaswera sei. Varizeri kumuta nasi. Aiwa kumuta kwanga kuri nani. Kumariza utsaripi. Marizauzi. Ewe, usade kundingwarira iwe. Marizauzi ari Mombeke. Muchiremember pandeti ndakuenda kutrip yechikoro pepa. Ndaremember ndaita ndamari kapaye. Zvese zvakanyorwa mutest wakabuda. Ani mangandira auna maro ndende. Zvese zvakabuda, zvese zvakanyorwamo zvese zvakadziswe koko. Pana ndisipo zvakatobuda zvese. Hapana kana wachisina kubuda. Zvisingadzidza muklasi zvina kana kumbobuda kupfera zambobuda. Marizauzi ari ipi? Ari Mombeke. Ndipe marizauzi. Plus headmaster vai hamozoti avachinyasoona mazuva vakuda kuretire manje vakubva pachikoro. Principal wako vai. Ndovaziva vai. Zvenyini hanzi vakando munhu aimaka mapepa ese aya. Mapepa zese ndiyakamamaki class yedu. Saka kumaka kwavo kwemapepa zvinopindira pachipa marizauzi. Lazima vamuziva here uye musikana aigona strike aita number 1. Uyatora number 1 kamwana musi. Adi. Akabva kama number 1. Apa namba chii? Apa number 13. 13. Ndipe marizauzi ako ndiwo. Kouye topa futi kubva last term. With last term uye kupembererwa kauye. Akapinda pa 20 we. Number 20. Alright, ndipe marizauzi ako ndione. Laziva inpanda nyora ndaronzo nemudungu. Alright, ndipe marizauzi ako ndione. Ndaisakuda zvakuregedza ndechikoro poti mabhadhara school fees paduku wangu airwadza ndaitadza kufokasa pachikoro zvakanaka. Ndipe marizauzi ako ndione. Aiwa plus pepa ifuti mudumbu wangu mairwadza saka mudumbu zvavairwadza pandakaenda mutoilet ndichidzoka tichavhate vanhu hanzi mahanzi nguva yakwana. Iwe unenge wada kutojairira. Unza marizauzi. Unza marizauzi. Oi bhegi. Kubhegi racho zvautara kundikandira nhaiwe. Mirai ndimo unofudza mombe. Mira ipapo. Usanofudza mombe, mira ipapo.